Rugarengano nesu. Regai neni ndi tende mwari pamusoro yashe. Ndi tende mwari nguva yemadekwana ezuva romusi wechina nai. Tinoda kunyanya kutenda mwari wababa wedu David. Vanova ndo vetinavo pano, vanova ndo vararama 100 years zatiri kupemberera zuva ranhasi. Rugarengano nesu. Nokuti kana tichitaura mashoko science vanotaura pamusoro genealogy, kureva kupaswa kwamagenes achibva kuna vajeke achienda kuna baba vedu vaJohani, achienda kuna baba vedu vatafire nyika, achisvika kuna mambo vedu vetinavo, mambo Fele vetinavo pano zuva ranhasi. Kureva kuti chinhu chimwe. Saka vana vaIsraeri vakanga vachingotaura vachiti tinotenda Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Nokuti Abrahama ndiye wakabereka Isaka, Isaka akabereka Jacob. Kureva kuti chaingova chinhu chimwe. Saka tinofanirwa kuti tive nomufaro wakanyanyisa, nokuti tina baba vedu vaJeke pano vanova ndivo vakatanga Zioni, vafemerwa naMwari kuti vagamuchire evhangeri vari mukati menyika yeutorwa kwavakanga vaenda kundoshavira mhuri yavo kuti vagone kuchengeta nokuriritira mhuri. Rugarengano nesu. Vataura baba vamandiki vachiti harina kutanga 1923 sokufunga kwedu sezvinyorwa zvetinazvo, asi baba vedu vakatanga Zioni rinova ndo rinotipa upenyu. Vakaenda kuSouth Africa kuma 1917 ikoko, vakazogamuchira evhangeri iyi 1918 vari mukati menyika yeSouth Africa youtorwa yatati itaura kuti vakandosangana nemumwe wakanga agamuchirawo shoko abva kuAmerica, vakagamuchira shoko iroro vakariona rakakosha rikapinda mukati mavari. Hatichatauri zvakawanda nokuti nguva yaizvozvo haisati yasvika. Rugarengano nesu. Asi vakaona zvakakodzera vakauya mukati menyika ino yechiberekerwe chavo, munyika yeRhodesia, vakaparidza evhangeri mukati menzvimbo ino yeBikita, vakatora mhwa kunyange nehama dzavo. Rugarengano nesu. Regai titende evhangeri vakazoenda nayo ikagamuchirwa zvikuru mukati menyika yeZaka. Saka muchiona vazhinji vakaberekerwa muZaka vachiita manyawi kuti Zioni nderedu kuZaka, nokuti vakarigamuchira, madzibaba vakarigamuchira nomufaro, chinova chinhu chakanaka. Rugarengano nesu. Asi shuviro yamambo vedu yanga isiriyo kuti evhangeri iyo ingogumira mukati menzvimbo yeZaka chete. Saka shuviro yavo yakagona kuzadzikiswa, evhangeri ikapindavo kunyange nokwedu kwana Murinye uku, ikapinda nekubhinga, ikasvika nokuna baba vedu vaChihombe pasi uko kumachangani, ikapinda nomuMozambiki. Rugarengano nesu. Nokuna Botswana. Saka maona vazhinji tati tombonzwa vasho vachitobvunza kuti veBotswana vasvika here, kureva kuti shuviro yavo ndeyekuti nyika dzose dzakatitenderedza dai zvaigona pasi rose rive neZioni rababa David, nokuti ndo chaiva chishuviro chomunhu waMwari wakatanga evhangeri mukati menyika ino ichanzi Rhodesia. Rugarengano nesu. Saka zvokwadi zvakakosha kuti nguva ino tiri pamhemberero tingowana mukana uno wokuti tiomberere mambo vedu vaJeke vari pakati pedu. Rugarengano nesu. Chinonyanya kutifadza ndechekuti vauya mukati menyika ino vachitiparidzira kuti tisiye upenyu hwokuromba, upenyu hwemazango, upenyu hwokutevera nokupira midzimu, asi vachitidzisa kuti tipire Mwari wavakanga vagamuchira. Zvokwadi ichoyo chinhu ini ndakanga ndichicherechedza ndichiti chiko chingatikonesa kuti tinamate Mwari, nokuti madzibaba edu akanga achipira, kupira kwakanga kuchiitwa nomukuru mumhuri, naye
ndiye waideketera. Saka ungazotanga kudeketerera vana vangu here mukoma wangu ari pano Thomas? Ungatanga kudeketerera vana vangu here kuti vawane mabasa asati atanga kudeketerera vake? Waitombotanga kudeketerera vake zvozouyawo kuti adeketerere kune vangu. Asi ivhangeri yatakadzidziswa yakanga iri yokungoti mumwe nomumwe padzoro rake azvideketerere iye pana Jehovha Mwari. Ndio ivhangeri rakauya namambo vedu. Saka chinhu chakakosha kuti mumwe nomumwe tasvika panguva yakaita seino azvinamatire iye pachake. Arugarengano nesu. Saka regai tiwane nguva yakanyanyisa kunaka yokuti tidzidzisane mashoko. Ndakanga ndichizvifunga mukati momwoyo, ndanitombotaura nomudzimai wangu ndikati zviya zvatakanga tichiita kare zvakanga zvisina zvazvinotibatsira. Zvikanzi zveiko? Ndikati zvokuti takanga tichibva kumarondera nechishanu tichiti toenda kumunhu waMwari. Nemashoko andakanzwa kubva pandakauya nomusi weMande. Mashoko iwayo haazodzokoredzeki patinozosvika nechishanu. Saka vane rombo rakaipa vanomirira kuti hatozoenda nechishanu nokuti havana chavachanzwa. Ivhangeri yatakadzidziswa pano navadzidzisi vose kunyange nomunhu waMwari haichadzokorodzeki vapfunde, uye vakatoishayiwa zvachose. Rugarengero nesu. Saka nesu ngatinzwe kudumbirwa namashoko atakadzidziswa, tinzwe kudumbirwa neivhangeri iyoyo ishandure upenyu hwedu patinoparadzana tichibva mukati menzvimbo ino. Rugarengero nesu. Regai titende, rugarengero nesu. Zvokwadini mufaro wangu ndokuti patakanga tichikura vana baba vedu vaitidzidzisa tichinzwa vachitoimba namadzimai achiimba vachiti Zioni nderavarombo. Asi vision yomunhu waMwari watava naye pari zvino yakatikoshera, uye tose tinofanirwa kuti tive nomuono kuti tinobva kupi uye tichienda kupi. Arugarengero nesu. Chinhu chakanaka kuti tasvika mukati megore re100 years tiine zvimwe zvinhu zvinobatika zvatakatarisana nazvo, zvinoda kuti mumwe nomumwe azvifunge iye mukati menjere dzake kuti Zioni redu rakatanga tine 100 years. Asi gore rino ratasvika mukati me100 years, vision inomunhu waMwari ndeyokuti tive nechikoro chedu, boarding school inoti 1923. Munozvionawo sei? Arugarengano nesu. Saka takasiya pashoko rokuti Zioni nderavarombo baba vamutoki, nokuti tinenge tava vafumi, tinenge tava nezvinhu zvedu zvatinoitawo manyawi nazvo kana tichisangana nevamamwe makereke. Arugarengano nesu. Ndichada kukumbira bhuku, vangu vachiverenga bhuku ndiani Mandiki. Arugarengano muri padhuze mumodibatira vamandiki vati ndisumudzire kubva papa vatangira. Modibatira 17 dzazvirevo, umwe agondibatirawo 8 dzaRomans. Arugarengano nesu. Ivhangeri yatakadzidziswa ndeyokuti tibve pane chakaipa tiende pane chakanaka. Nokuti kana tikarambira tiri mukati metsika dzakanga dzichiitwa namadzibaba edu, hatigoni kuva nechatingagona kubata paivhangeri ratakaunzirwa navajeke mukati menyika ino. Rugarengero nesu. Saka zvinoda kuti munhu pachezvake azvinzvere iye pachezvake kuti ini kana ndichida kundosangana naKristu Jesu pakumuka kuvakafa ndinoda kuti ndive munhu wakaita sei. Nokuti vachiuya muno vakangoti ngatigamuchire Kristu Jesu uye ngatitarise pamuchinjiko waJesu, ipapo ndipo pano upenyu hwedu. Rugarengero nesu. Izvi ndokubva tagamuchira tadzidziswa ivhangeri iyoyo tikapinda mukati meJorodhani. Asi hazvigumiri pakupinda mukati meJorodhani, zvinobva kuti iwe uchindozvishandura mumuraramiro wako kuti unorarama sei kana uchida kuzoonana naKristu Jesu pakumuka kuvakafa. Saka basa romunhu ndo rinoita kuti agone kundosangana naKristu Jesu. Ndo zvatakangodzidziswa izvozvo. Chishuwo chedu ndechekuti havana kutidzidzisa kuti tichararama tiri pane ino nyika, asi vakatidzidzisa kuti tichafa, nokuti naivo vakafa hatisinavo pano, kunyange namadzibaba edu akafa haasiwo pano. Asi chinodikanwa ndechekuti zvetichabviswa nyama nomweya zvichaparadzana pano mumwe nomumwe wedu. Kana zvichiparadzana, iwe mweya wako unozoenda kupi? Arugarengano nesu. Book inoti kudini. Verse 17 is leo. 17 mashoko anga achidziswa navo vamandiki. Panamba 17 pakati. Yes. Shamwari inoda nguva dzose. Shamwari inoda nguva dzose. Hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Arugarengero nesu. Ene ndanzwa kuti shamwari inoda hayo nguva dzose. Asi hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Shamwari dzedu ndo dziri mukati menyika dzisingasivi isu.
isu tiri pano takapfeka magemenzi takapinda mukati meziyoni rababa David tava hama nehama nokuti tinosangana paropa rimwe. Mukombe wandinonwa nemukombe waunonwa tinonwa chinhu chimwe, saka tava hama nehama dzeropa. Arugarenga reso. Saka dzokorora ipapo ndoda kuti vanhu vapanzwisise. Ndodzokora number 17. Yes. Shamwari inoda nguva dzose. Shamwari ndo dziri mukati menyika dzatinorarama nadzo kumabasa kwatinoshanda. Asi kana tiri pano paevhangeri rababa David tava hama nehama, chikonzero tinomwa ropa rimwe nomukombe mumwe, saka tava hama dzeropa. Arugarenga nesu kuti zvinonzwika. Arugarenga nesu. Saka isu zvatava hama dzeropa tinofanirwa kuva vanhu vanomuraramiro upi, uye tinofanirwa kuva vanhu vachiri kuita rugarenga nesu. Mupostori Pauro wakatomboti ukaverenga 3 number 10 dzaKorinde yekutanga, ini hama dzangu ndakanga ndisingagoni kutaura nemi sokuno mweya asi sokune venyama, nokuti pakati penyu zvapachine godo zvapachine kukakavara, vamwe vachizviti takadai vamwe vachizviti takadai, hamuzati muri venyama here? Arugarenga nesu. Saka kana pakati pedu pachiri kutaurwa godo, pakati pedu kana pachiri kunyana, kana pakati pedu pachiri kutaurwa zvouroyi, arugarenga nesu, tichiri vanhu venyama, hatisati tagamuchira evhangeri yakauya namambo wedu David, nokuti tichiri kurarama kuzvinhu zvenhando uye zvisingatipi upenyu. Arugarenga nesu. 13:8. Regai ndidzokore number 17. Yes. Shamwari inoda nguva dzose. Shamwari inoda nguva dzose. Hama inoberekerwa kubatsira. Hama inoberekerwa kubatsira pakutambudzika. Saka isu pachezvedu baba vamushowa tinofanirwa kutakurirana mutoro nokuti tava hama nehama. Arugarenga nesu. Kana tisati tava kugona izvozvo samaziyoni, kana tichiri kusekana kuti mumwe akawirwa nedambudziko mumwe unodonha negotsi kuti zvamuwana, mukombe watinonwa unotipa kuti tive neropa rimwe chete raKristu Jesu riri mandiri ndo riri muna wamapako ndo riri munemi, saka tava chinhu chimwe, tava vana vamunhu mumwe, vana vaKristu. Rugarenga nesu. Saka Johana aimboti hazvisati zvaratidzwa kuti tichazovei, asi kana tichingogona kuti tinzi vana vaMwari tinotarisira kuti tichava vahyi venhaka. Saka kana tose tiri vahyi venhaka pana Kristu Jesu, kureva kuti tose tinenge tiri vana vaKristu Jesu, tiri vana vamunhu mumwe. Rugarenga nesu. Saka kana tiri vana vamunhu mumwe tinofanirwa kuti tive norudo sei, tinofanirwa kuti tidanane sei, tinofanirwa kuti handinga rugarenga nesu. Voke not today. 13 number 8 ndoda kutaura pamusoro perudo, kuti rudo ndo runofanirwa kuti rubate mukati matiri, nokuti hapanazve chimwe chinhu chetingararama nacho kana rudo rusiri pakati pedu. Voke not today. 13 verse 8 kuna Roma. Yes. Rudo runozadzisa murayiro. Arugarenga nesu. Zvanzi namupostori Pauro, uya wakatendeuswa naKristu Jesu atova mudenga mukati megore, atopiwa maafidhavhiti okundouraya vatendi vakanga vachinamata vari kunzvimbo yeDhamascus. Iye ndiye unoti rudo runozadzisa murayiro. Pakudini? Number 8. Musava nechikwereti nomunhu. Enzwaizve. Shoko kana rikati usava nechikwereti nomunhu, asi chokudana. Chikwereti ngachive chokudana. Arugarenga nesu. Usava nechikwereti nomunhu. Zvava zvisingataurwi kuti kana washayiwa mari yokuti uendese mwana kuchikoro utadze kundokwereta waugere naye. Asi chikwereti chinowanikwa pakati pedu vanhu vanoziva Mwari vakapinda mukati meJorodhani vakaparidzirwa evhangeri naDavid. Tine chikwereti chokutovengana, chokutosvika pakutsvakirana zvitsinga kuti uyu ngaafe abve panyika. Rugarenga nesu. Saka mupostori Pauro unoti ngatisava nechikwereti nomunhu, asi chikwereti chedu chinofanirwa kuva chokudanana, chokutoshuva kuti zvino zvandisina kumboona vamasomeri 6 months dzotopera hatina kumbofonerana, wotoshuva kuti regai ndivafonere, wotova nechikwereti mukati mehana yako kuti ndinofanirwa kuti ndimbotaura navo ndinzwe kuti vakadini. Zvendisina kumbobata mutungamiriri webhinga, regai nditaure naye ndinzwe kuti boka raDhavid riri kukura here. Ndo chikwereti chinofanirwa kuti chipinde mukati medu savatungamiriri nesu tose tiri mukati meevhangeri yaDhavid. Arugarenga nesu.
kana tikagona kusvika pakuziva chokwadi ichocho chokuti ngative nechikwereti chokudana, tinenge tava vana vaMwari, tinenge tava kuziva kwatinobva nokwatinoenda, uye tinenge tagadzirira kuti mweya wedu kana rugarenga rwesu. Ndakanga ndichicherechedza mashoko akanga achitaurwa naJesu 25 namba yakaita 31 dzaMatiyo. Wakandiona ndine nzara, hauna kundipa chokudya. Pandanga ndiri muchipatara, hauna kuuya kuzondiona. Pandanga ndakashama, hauna kundipa chokupfeka. Rugarenga rwesu. Iwo mashoko anongotisa parudo. Nokuti kana usina rudo, haugoni kupa umwe munhu chokupfeka. Kana rudo rusiripo, haugoni kupa umwe munhu chokudya. Izvozvo ndo zvinondoita kuti titongwe. Hatingotongwe nezvinhu zvakaitika kuAmerica kwatakanga tisiri, asi tinondotongwa mukugarisana kwedu sehama nehama, pakutenda kana panyama chaipo. Rugarenga rwesu. Saka ngatingware tisunure senjiva, nokuti muvengi wedu Satan Diabolos wakakandirwa pano panyika, naizvozvo unoita seshumba inotsvakwa ingaparadza. Rugarenga rwesu. Saka ngatisunure tizive kuti chinonzi kunamata chii, uye tinofanirwa kuti tiite sei kana tichiti tinoda kuzoonana naKristu Jesu pakumuka kwavakafa. Rugarenga rwesu. Ogenda kudini. Musava nechikwereti nomunhu. Yes. Asi chokudana, nokuti unoda mumwe wasazisa murayiro. Rugarenga rwesu. Kureva kuti murayiro unoti usaba, murayiro unoti usaita upombwe, murayiro unoti usavenga, zvose zvakaunganidzwa pashoko rimwe roga rokungoti udewo kwako sezvaunozvida iwe. Kana watodaro, hauchambowani kuri munhu anoda kuyananiswa, nokuti iwe rudo unarwo, hauna waunovengana naye. Rugarenga rwesu. Kuti zvinonzika. Saka ngatinyengetere kuti Jehovha Mwari vaise rudo rwavo mukati matiri, kuti tigogona kugarisana sehama nehama, kunyange pakunamata chaiko, kunyange pakutungamirirana chaiko, tigogona kukudzana. Kunyange mukugarisana mukati medzimba dzedu nemhuri dzedu, tigone kuva nokuzvidzora nokutsungirira pakuedzwa kwose. Ini ndangoona 100 years dzatasvika idzi dziri dzomufaro. Hongu takambosangana nezuro nezvinorema, takarasikirwa nehama dzedu. Asi ndo zvatinoparidzirwazvo. Munhu waMwari ari pano haambotiparidziri kuti ticharamba tichirarama tiri panyika ino kusvika nokusingaperi, asi vanotidzidzisa kuti pane kwatinogadzirira kuti tigoenda. Saka kana zvinhu zvakadaro zvichitiwira, tinofanirwa kuti tizvigamuchire, nokuti ndo zvatinoparidzirwa izvozvo kuti tizvigadzirire, kuti kana zvotisvikira tirege kusvikirwa samapenzi, tive tine takazvigadzirira kuti tigondosangana naKristu Jesu pakumuka kwavakafa. Asi gadziriro iyoyo inoitwa nomunhu anodzidziswa, achinzwa, achibva oita. Mashoko a7 ne21 dzaMatiyo anongotaura kuti kunzwa nokuita. Zvinotonzi havasi vose vanoti ishe vanozopinda mukati memambo okudenga, asi akanzwa ndokubva oita. Iye unotombonzi wakafananidzwa nomurume wakangwara akatora nzira yake akandovakira imba paruware, kureva pakanga pakatewa concrete slab yokuti kana mhepo nemvura zhinji zvichinge zvouya hazvigoni kuwisa imba iyoyo. Kwakusingataurwi zveimba yemudhuri watinoona bodo, asi kwakuchitaurwa ivhangeri kana rikange rasimwa mukati momunhu, kuti nyange dai midzo ikavuya haugoni kuwiswa kubva pana Mwari. Rugarenga rwesu. Kana nheyo dzako dzokutenda dzokunamata dzisina kutewa paruware, pamunofamba mukoma wamuchowa kuenda kuSouth Africa muchiti munoenda kumutambo, mukagara nechifeve pasiti, rugarenga rwesu, rimwe chete chichine vhudzi richierera kudai, chikanyepedzera kurara chichikuwirai. Rugarenga rwesu. Kana musina kufa kuzvivi, tsinga dzenyu dzomuviri dzinodavira, nokuti muchiri mupenyu kuupombwe. Asi kana tikange tanyengetera kuti tife kuzvivi, tsinga dzedu dzikavurawa naKristu Jesu dzezvivi zvoupombwe, nyange dai ukasangana nezvakaita sei, haubatikani nazvo, nokuti wakafa. Mashoko aRoma 6:1 ati kufa kuzvivi ndihwo upenyu kuna Mwari. Saka tine zvimwe zvivi zvichiri kurarama mukati matiri, zvatinofanirwa kutonyengeterera kuti zvife mukati matiri. Rugarenga rwesu. Dai Mwari vatibatsira tagona kuziva kwatinobva nokwatinoenda, kuti pane pamunoda kudzika bhichana. Rekangoverengawo pamataura namba 9. Yes.
Nokuti izvo zvokuti usaita upombwe, usauraya, usaba, usachiva kana murayiro upi noupi zvawo zvakavunganidzwa pashoko rimwe koga rokuti udewo kwako sezvaunongozvida iwe. Arugarengana nesu. Saka rudo ngaruve pakati pedu savatendi. Ndo zvoka zvatakadzidziswa nomunhu waMwari. Uye ndo zvetinofanira kufamba mukati mazviri. Izvozvo tikagona kuzvitora nokuzvisumudza tigozvisira avo vana vedu vachazondobata dzimwe 100 years dzinotevera. Nokuti pachaitwa mumwe mutambozve wedzimwe 100 years dzichatevera. Asi isi tose tiri pano panenge pasisina kana mumwe. Unofunga kuti anenge ari ndiani asimudze ruoko rugarengano nesu. Panenge pasisina kana mumwe. Saka ngatigadzirire rudzi runotevera marudzi atinobereka ini newe agone kuzotakura muchinjiko wakavambwa navajeke. Urambe uchifamba kumadzinza namadzinza achazotitevera. Arugarengano nesu. Nezvatinoshuva izvi vision yomunhu waMwari yokuti tivake zvikoro hazvisi kuzobenefita isu. Mumwe mukati menjere dzake unoti haino vana vangu vose vakatopedza chikoro ndinozvitambudzirei nokubvisa mari idzodzo. Rugarengano nesu. Dai zvakanga zvakadaro munoti vana baba vajeke vaide vakazvitambudza here? Vaide vasina kutombozvitambudza nokuti ivo havasisipo. Asi zvizukuru zvichazouya zvinofanira kubenefita panjere dzedu dzatinoita isu. Tive nevision, titakure vision yomunhu waMwari wakavamba Zioni kuti tisiye evhangeri tichisiyira pakanaka pokuti vanozotangirawo patasiyira vawane pokutangira pakanaka. Arugarengano nesu. Regai nditembe namashoko mashoma iwaya tisiyire basa riende mberi. Amen.